nyaya yako zvapi zvakatanga sei? Baba munhu akakaona akandisira message. Right. Andisira message akatanga kuti menini we pano. Right. Nandina hangu rekuenda bamusi wacho. Asi zvinombuta akanotanga kare kubva ndazoti baba munai yakobva azoita zvekuye panapa. Aye panapa baba munai yakobva tangoti tandadza kubva tangotondibata bata. Baba munai. Atangondibata paya. Mbata kabva tatosvika kubva ndatorara nawo. Pamba panapa. Aiwa. Ipi. Taure chokwadi zvaiti. Atina kurare pana atinotandorara nawo pana pandomborara nawo beni. Right. Kumba kwawe. Iyo ndo waitenda. Ndakabva taenda tese zvekubve panapa kubva handi usiku vamasikati. Right. Ko wameenda mise. Kwa madi. Kwabva andibata. Mwene protector yakati baba zvakadaro. Nanga ine protector tatisina zvada muna protector yenyaya zvai. Kwabva zvadini kwabva tatora. Ndakangoita nawo kairi basi. Taure chokwadi. Baba presi kairi basi. Atotopozitanga kare tatozitanga muna takutopinda muna mei ndobva katanga kuti zvakuti amusikone meni vagarisa muno mukadzi afa nogara zvakadaro asina ba. Ina preba muna yako vatanga kutondibata dodaiso muno mukuru baba presi. Simba racho ndikacharone prekude kwavika baba muna yako tanga kutondibata. Kama ndodaiso ndikata ina mvunyasa mbongura ta ina ndile chendikuti baba baba muna ina ndinganyembe ndimba chichi. Baba ndakakata zvina masiba chitotake zvekuti diti. Ndibva ndotatu vatotore kondomu kubva tatova. Iyo ndo wakatora. Vatotonyengana. Iyo ndo wakatora. Condoms. Atina kuti kavata ndanga tatitese panapa. Right. Kavado ndibata ndikatanga ndisikuwa zvekubatwa panapa bachichi. Baba munai kavata zvekutondimanikidza va press. Ati zvekutana kutoti aripo panapa kwavhunza nyaya haatokwanisa kurapa vanhu kairi kudai. Atomboka ndotanga kuti baba press baba munai ndichazviba. Akati kana zvimbo nebasa resiba izvo chichinyoye. Wakarepta akatwa. Akati ndisingadova press akati zvekutondimanikidza. Aumanikidza kubva panapa kunomba kwaoba. Baba press ndakati mimi ndimutaure zvakanatse kuitika mukati makade kuti michite zvekundihara chazvina zvekuita ba siya ndichinatse kutaurira kubva panapa kwende kumba kwababa mune. Baba press takanga tiri kwende tutaura nemune zvakanaka masisikari baba press tiri kutaura nemune zvakanaka na baba mune. Mine condom machondaurana. Mirai muswe zvakanatse kuitika. Baba mirai kana ameni ndichi ndombe choni notomumba kana michide mari ndotombe chiwo notombeka mari masisikari. Ingati sikuri banditi kupuwe chinyiba. Andisuda zvemari asaka ngati ndoita zvekuti tione tadini masikari baba press. Moze akandibata zvekuti nozosvika pa kutozwe kuda masikari baba press. Nozobata kusvika kutozwa zvona pazvadino. Zvamono ngotosvika pa kutotode kuri. Patozwe kuda. Abune vai condom ri angatori naro masikari. Ndi condom ri anditori naro. Koma ndoti asaka ngizvo zvapata muna kuti tite zvakadaro asinimba. Azviti pakune chiwere. Chimwe nditori condom mundandabatwa baba press zvekuti apana paka kunasi kundibata zvondanda kutonatsa kutozwe kuri. Kutozwe kuda masikari baba press. Ndopakabata ndibata kobata todini. Kobata torora tese na baba munaya. Kangani. Takangorora katu basi ndopone choti tino baba munaya nandichadi. Akungosenda message yawo madini dia madini wazodini. Ingatanyira zvanga ndakungapinda zvoti ndakadini. Wandakangooni naye ndichadi na ini nangozoba press. Kairi basi kana kwafuzo dai kairi basi kendakanyengana nawo kairi kudai. All right. Ini ndakushiri kupinda ndichidai. Iwo une plan ipi yekugara pababa munapo nekwenda kumba kwako? Mugara wangu panapo. What? Kada baba garikizo uri naye rumairi. Ndichina rumairi baini. Like a Hellcat.